Wai watetekerita wenu nodzo manhoko dzozuwa rugumi mwedzi uno wachikumi kuno mubvano kwa mutoko ano makore 18 asungiwa nonhau yokunzi akaponda munhu aida kuedza kumubhinya kubhukuro kwa nyenda kweduno kwa mutoko. Mubvanayu anonzi Tariro Matutsa. Tamirira kuti timbwe kuti achagwana chiregwe talinomirira kuti atakanwe mhosva yachei. Kuno makwai ari kuti wari pasi wari kufara bano zviri kuitiwa matombo matema ekwedu nokutoti dzimotika dzinotakurana nematombo ya dziri kugara dzichindopfa. Ipapa kwai dziri kuita kukwacha muhwa chaiko zvokuti palibe kana inozogadzirika ipapo dzinenge dzapfadzo. Toramba tichiimba kuti izvi ichokwadi. Wamaraba watakanowa mhosva yangu wari kunenedzewa yokunzi wakamhura dare rodzimhosva nokubenuka wagoita kuenda kubasa. Heno mabi yangu kuti zvaigwenda nepi asi takange tichiziva hedu kuti palibe kwazvinoenda. Iro dare guru munyika mune imwe nyaya rati kanzuro yochitungwiza nodunhu novakuru vehurumende wedunhu muHarare wareke zvokuita zvomurambatsvina izvo wari kugoita. Tinoimba kuti wachazvitetekera izvi zvareketiwazvo. Kuno vanhu vanoita makaro kuda kumwa muto wamwe wachisewa wari kutiwo wakasungiwa munguva yehondo saka wakuda kupuwawo mari. Waendesa hurumende nogurukota rinoona nezvewakahwa hondo wese nogurukota rozvo mari wachiti wari kuda mamiliyoni 6 chaiwo omari yomunyika. Idi heno kuti vanhu vanozviboyepi zvavanoreketazve mapwapwa chaiwo. Mapurisa ari kunziwo anogona ari kuita basa rokutengesera vanhu chiutsi chinokachidza chiya chinochemedza. Heno kuti chokwadi chere nokuti waramba kuti ndiwo wakaita kuti mwoto upfute mumakombi 2 nozuro. Ipapa heno kana wariwo wari kuita kuti vanhu vari kubaya wakapakata pfuti waingidzire kudare. Ticharamba takaringa kuti zviri kuenda nekupi. Ipapa mapurisa agoti munhauyi kwakatokuwara vanhu vanosvika 1 asi palibe zvimwe zvareketiwa. Idi tinoti wapore nekuchimbidza. Kwai mabhodha gezi akuita zvokutorura chaiko kureketano kwaiwa kutoita zvokutenderera munzvimbo dzakaita sana Bindura. Wari kuti vanhu vese vanofanira kuti vajoine kuenda kubato roZANU-PF. Ipapa mabi yangu palibe agoziva kuti zvichagotekaira sei. Kwai Zimbabwe yatambira tumushonga todziwa mupengo twakabva kuRussia tweSputnik 5. Kwai kwauya zviuru 25 bedzi asi zvimwe 25 zvichasvikawo mwedzi uno uri bekukuwa. Kwai wechidiki wari kunyoresa kuvhota zvavari kukurudzirwa kuti waite. Heno kuti wadoda kuti zvigoita sei nokuti guta roBulawayo kubva pavhuhwapo kare nyaya dzokuvhotesa kwai kwakangonyoresa vanhu vanosvika 10 apo dunhu Matabeleland ndio dzasi kwai kwakanyoresa vanhu vanosvika 5 bedzi. Unosaya kuti kohoko naye vanhu vari kutadza kuhwadziwa chere nozvokuitika munyika zvii kuti waende konyoresa. Kochitatu hwendo huno Zimbabwe nenyika dzokuEU vari kuita hurukuro kureketano. Katombo kanyaikawo kari kuda kuti kaone kuti pangabisiwe chere zvirango zvoupfumi apo kuEurope vari kuda kuti Zimbabwe ireke kugoita zvokutsikirira kodzero dzevanhu. Heno kana zvikabudirira izvi maJerimani achiseenzesa ndege yawo yeEurowings watiwo wakuda kugoita zvokuti wabve kuFrankfurt wachiuya kuVindhoek kuNamibia wogobenuka wachipinda medu muno muVictoria Falls. Tinoimba kuti izvi zvichabudirira asi kana zvaburika zviri pamutemo tichagokunyepai. Idi vanhu vari kuseenza kunze kwenyika marimuka vari kuita kutumira mari dzakanyanya kuti watsigirane nemhuri dzawo. Kubva mwedzi wokutanda wegore rino kusvika mwedzi wakubvumbi kwai kwakatumirwa mari inoita mamiliyoni 410. Ipapa kwai gore rakapera kwainge kwatumirwa 220. Ichokwadi kuti rekai vanhu vari kunze kwenyika wati vanoda kugovhotawo.
kambani yoPortals kwai yakagotsvaka kambani inonzi Global Voice Systems kuti igoringe nokutetekera zvinenge zvichiitika mumafoni. Ipapa wati kwai zvitakazviita kuti tigoita kuti makambani omafoni areke kugosikinya tukono, asi ipapa mabi yangu panogona kuchemedziwa wazhinji. Tiringe edu dzopasirese. KuZambia kwai kuchaita kwano vanhu vanosvika mamiliyoni manomwe anozviuru makumi mairi nonhatu nowanhu mazana mana anomakumi mapfumbamwe nopfumbamwe wanyoresa kuti wavhote. Kwai nzvimbo dzokuvhotera dzinenge dziripo dzichasvika zviuru 12 zvinozana nomakumi mashanu nombiri. Idi mabi edu wari kuita tuzvinhu awa. Bato roEFF muSouth Africa riribo kufara nozviri kuitika munyau yokupiwa vanhu kamushonga ako kudzivirira dzihwa mupengo. Watotiwo wakutoda kutoti wambukewo kuenda kuZimbabwe uko kuri kupiwa vanhu kamushonga kodzihwa mupengo ka. Iri mabi yangu tinaita bau kana kavhuwapo kare kuti tiende kopuwa nokuti vanhuwa vanogona kundouya vakatipedzera. Dare guru Kinya raramba zvaidiwa kuti vanomutungamiri wenyika kuti aite ndiye anogoreketa zvinoitika kumatariro dzemhosva. Mutungamiri wenyika yeKenya anga atoisa mutemo waanga atobvumira kuti uitike, asi kwai wanzi uripo baba mutemo unoseenza pamutemo uyu. Toramba tichizvitenda izvi. Kamwe kamuChina kaisenza pane mumwe mugodhi kuSierra Leone kakadzingiwa nonyaya yokuda kukuba vanhu wechitema. Ipapa kakatobuda pavhidhiyo kari kuda kukubana nevanhu kakasandidziwa nokukubiwawo naiko. Idi zvinotorwadza asi tinofara kuti kadzingiwa basa. Wakuru kuG7 watiwo waruda kuti waenderere mberi nokutsvaka kuti chakambokonzeresa chirwere chedzihwa mupengo chasezesa kudai kadambure chii. Heno mabi yangu kuti wachazvikona chere, asi wada kutungamidza bazi rozveutano pasi rese kuti riite izvi. Tinoimba kuti zvichagobudirira kana wakazvikona. Mukahatikidzwa kanyasi kwaita vanhu vari kuda kuti wagoikiwe hawo, kwai kunze kwenyika kwaita vanhu vari kuda kuti wagopote wachiika vanhu wachibva wajara mitipo kare. Kwai wanenge wakaita kupeta munhu woita kunga ari muzai zvokutoti paanoora anobva aita pomera muti wotokura woita manyowa muti. Idi mabi yangu aiwa zvinoitika munyika zvinopera ba. Tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini Mhandiwe wonhau.